Kwedu no mabuja tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rochina mwedzi uno wagunyana. Apa tiri kuringa nyasi wakomana Zimbabwe yadokerera iri kusekiwa mhanduwe nonyaya yeyo warigoti tiri kuparura chitima waye. Wazobudisa mukati macho mhanduwe hino kwavatora masofa mhanduwe kumba kwaani ikweyo kwavatora masofa hino akapuwa basa rokusona maketeni mhanduwe. Imi pakaita kunyangariwa unoita kuona kutoti aiwa tiribe vanhu vanofungwa, tino vanhu vanongoita zvese zvokuita muembe chaiwo kutoti munoti dii paribe chamunotiita. Nokutoti zviri zvega izvozvo rekai tigoona zvedu kuti zvinopera sei, asi kuringa kwedu imomo ndomonzi munhu kugobhadhara madhora $600 abe waitofanira kuti chitima cho chinochipa kuti vanhu vakawanda vakwire kuno mbana achachikwira heno zvawaenda kwamutare ikweyo kuti wachabenuka nacho chere kana kuti zvinenge zvichekera sei, nekuti wati nyasi tiri kuita kuparura kuti tione kuti chinoseenza sei. Tikai tirambe takaringa. Janifani Muswere agoreketa mhanduwe nyasi kuti isusu tiribe kana pfungwa wanhu hurumende nokuti mareketero ataindoita takandosiya vanhu vachindoreketa zvese pese padande mutande, asi vanhu vanofanira kuti vatetekere basi zvinhu zvinoreketiwa neni Janifani Muswere pokare nomureketeri waMunangarwa pokare naNiki Mangwana. Rekai tione ipapo kuti zvinopera sei. Kutotanda ipapa kuti taakutoti manje ano ndipo tichazoisa gwaro mhanduwe rinoreketa kuti pane anofanira kureketera hurumende pokare padande mutande pane anenge achifanira kureketa achireketera hurumende. Makore ese paribe akambozvifungawo kuti ngatiite gwaro rakadari kuti zvinhu zvitekaire. Unobva watoona idina yawe kuti pano nyaya chaipo. Wamunangarwa waita katombo kanyai naiye Xi Jinping aiwa agozoburika akati isusu taakutodzikisa gejo paukama hwedu uno Zimbabwe, kuda kutoti ukama hwedu hubve paukama hwakandodando kutoita ukama hunopinda usahwira chaiwo ndo hwataakutotsvaka. Tikati kama ngazvidando pai tinenge tichitsigirana pese pazvinhu zvese. Rekai tione kuti zvichaita chere kuti zvinhu zvichinje munyika. Pokare kuti vaChina varege kuita hunhu hwavari kuita hwekuparadza ivhu redu, kuparadza nharaunda dzedu, kuparadza papi nopapi pese pakakosha pedu. Rekai tione kuti zvinenge zvienda nopapi, tinokunyepa imi. Daniel Garwe agoburika mhanduwe akati kuri sarudzo tiri kuenda pausarudzo. Pokare waMunangarwa ndiwo wari kufanira kunge wachitonga kusvikira 2030. Ipapo kapo pano nyaya apo paribe ari kuziva kuti zvawada kuzvitekaidza sei, kuti zvinenge zvitekaira sei. Zvese paribe zvaareketa. Chedu kuramba takaringa makore ari kutekaira, nguva inenge ichitekaira tinenge tichida kuona nokuziva nokungwisisa kuti vanenge vachizviita sei zvavari kureketa izvozvo. Tinenge tichikunyepai mhanduwe kana pane zvazoburika. Uko weHerald wagoburika wakati wana womaovheti vari kutochema ipapa, vari kutoda kutoti dai kwaitiwa kuti kuitiwe imwe mhanduwe kamutero pokare kanobhadharisiwa vanhu vese munyika kuti vakone kubatsira mari yekuenda kofukunura makuva wavanhu wakapa nguva yehondo kuti wabenhutsiwe waikiwe zvisvino. Mudiro wavo makuva, mudiro wavo mhanduwe. Idina yawe kune chiriko basi. Rekai tirambe zvedu takaringa kuti zvinosvika kupi zvinoperera kupi, asi dai zvachinja chaiko. Bato roCCC yaWatchman Ncube rireketerwa naiye Williams Madzimure ragoti wakomana tiri kunyimiwa mari yedu nohurumende, mari yataifanira kunge takapuwa iri kuuya yati yauya hurumende watopanana kubato ravo roZANU-PF. Rekai tigoona kuti ndizvo chere kana kuti manyepo. Tinenge tichikunyepai pari zvino tataziva kuti wari pabodzi chere naChabangu kana kuti wari kuita zvakasiyana. Uyu akanga ambori ndiye munyori mukuru muofisi yaMunangarwa Misheki Sibanda
agonzi ndiye aisiwa kuti ndiye aite sachigaro webhodhi NRZ. Idi kutenderedza imomo, aiwa vanozvikona mhandiwa vanoda pazvinhu zvitsva, vanoramba vachindotenderedza zvibodzizvo izvozvo imomo zvinoramba zvinotenderedziwa. Asi dai wariwo mwawachinja, dai wariwo mwawachinja maitiro, tikaitigoona hedu kuti zvinoperera kupi chaiko. Kwaburika kanyasi kuti kwai mufana wawikinere agotenga motika mbiri mhandiwedzo mari yomazana masere omari yekuamerica, $800,000 pachirungu, motika dzeRolls Royce. Unoita kupera strong, kupera masimba ese, power ese mhandiwe, unoita kunge heno munhu asvini vanoshata. Pakaita kunyangara chaiko. Takaitirambe zvedu takaringa, asi mugumo wacho aiwa munondouziva mhandiwe kuti pachamhanyiwa zvisvinu. Tikaitione kuti wanenge wachiperera kupi chaiko. Apa izvezvi tiri kufara, tiri kurova manja. Bazi rinoringa nozvoivhu munyika ragotiro richapa mahekita ovhu mhandiwe 300 kuCharles Prince Airport. Aiwa nhandare iyi kwai inofanira kuti iingidziwe zviite zvisvinu. Waiwada kutoti iite kunge Robert Mugabe, tikati makona waakufungawo kuti Joburg ino mbiri, Lanseria neiyoyi OR Tambo waada kuti iitewo zvakadando. Tikati aiwa, kana muri kureketa kudando zvisvinu rekai tichiona manje kuti wachazozviita sei, wanenge wachizvitekaidza sei. Tinenge tichikunyepai ipapo kana pane zvimwe zvaburikamo. Tiri kufarawo kunyepai kuti kwaino vanoringa zvokutengesewa kwezvinhu zvinorimiwa mazuva ese mhandiwe. Kwai chirimiwa chomablueberry, aiwa kwai chaakukwanisa kuenda kumusika woChina. Wanenge wanota apa, wanenge wanota wanoarimawo. Tikaitione kuti wachaenderera mberi chere kana kuti zvinenge zvichitekaira sei. Ipapa kwai tikaringa zvedu mumatare mumu, ari mukuru wechikoro anonzi kuda kwashe tivarige, arigiwa pasi mhandiwe. Kwai agoba mari inoita $442, $792 pachirungu. Iwapwere wa12 waida kunyora bvunzo dzograde 7, kwakutobache agonza ipapa. Aiwa, iwewe uchaenda kosenza basa usingabhadhawe maawa 245, 245 hours pachirungu. Anonyadzisa uyu. Pokare tiri kufara kuti kwai anonzi Chiru Master anzi ngaareke kugotyaira motika mwedzi mupfumbamwe iri kuteera. Asi zvinotohwadza kutoti ari bino rezinesi racho. Saka anogonzi arege kutyaira sei, dai atonzi achabvumiwa kuzobata futi motika. Taibva taziva kuti aiwa waita zvisvinu. Kuno apa anenge anoziva kumberikwe. Tikaitirambe zvedu takaringa kuti zvinopera sei. Apa tiri kufara pokare mumwe mupurisa anzi iwewe wakagwarasha munhu mugore 2020, bekani moyo wakamugwarasha, saka waakuita makore 20 uri mujere. Tikati aiwa zvisvinu, dai zvaramba zvakatodando, dai waramba wachitoita kudando chaiko ndokwaitoita kuti zvinhu zvinakidze. Tiri kufara nazvo izvozvo. Iye Playmore Manyange haanga achinyanya kuita Playmore, kutamba hachena upenyu hwevanhu idi zvakaita kuoma. Tiri kufara pokare vana vanotamba mutambo wekiriketi kureketa kuno, wanzi wakwanisa kuti wakone kuenda kotamba mutambo weT20 yokuti wagone kuzoenda kumutambo wepasi rese kuNepal. Tiri kuramba tichiti makorokoto. Tikaringa dzirikitika pasi rese kureketa kuno, vaina panyaza rusufi kuSouth Africa. Vanhu vakungomera kunge howa. Tichaita zvinhu zvisati zvamboitika, toda kutoya tichiwabisa mhandiwe kwete mbichana, tiri kutoya nomapurisa anopfuti zvese, tiri kutouya kuti tivabise munzvimbo dzavari kuzviisa izvozvo. Vaitaramba mafree gada. Tikati rekai tione kuti zvinosvika kupi. Vanozviita chere izvozvo. Heno apa nyasi vaino mapurisa muSouth Africa, tabata takona kuboya munhu anga akapambiwa nowanopamba achitsvakiwa mazuva apfuuraya akawanda, munhu wechiIndia ari muzvinabhizimusi. Kwaita muona munzvimbo yeAlexandra. Heno mhandiwe kuti zvii zviri kuitika ipapo. Uko kuZambia vari kuita zvinogara zvakadando. Akamboinga ari gurukota raEdgar Lungu
aapuwa makore mana mhandiwe okusenza zvakanyanya mujere momo achigara imo nokuti kwai agonza akaenda koba mari yonyika kuteki. Mhandiwe aidi zvakaoma. Rekai tione kuti zvinopera nekupi. Apa Mozambique yatotanda izvezvi iri kupembera chaizvo kuti aiwa tiri kuramba tichiboya mari zvakanaka nokuti mweya watiri kutengesa tichitengesera BP novamwe aiwa uri kutoenda zvisvinu kwai kureketa kuno taendesa izvo zvikepe zvomweya zvinosvika 135 135 shiploads pachirungu. Tikati aiwa wabiyedu anota dai tachimbidzawo kaa kuzvinadzirisa zvokweduzvo kuti zviite zviri nani rekai tigoona kuti zvinoenda nopapi. Apa Japan aiwa yati iyo izvezvi taakutotsvaka ka wakadzi wokuAfrica kuti wauye kuno wagozvara wana wagotibarira wana zvavo tiwa mhandiwe zvakaita kuoma. Kwai tinonomupa vhisa rekuti auye ozvara mwana aita mwana obva abenhuka kuAfrica kwache tiumudaba kuti agare unoona utoti orererere apa wanenge wachibva wati tokupa mari tobva tadii pakanyangara. Rekai tione kuti wanoenda nokupi wanhu iwawo. Kwai makambani ari kutsvaka wanhu 200 chaiwo woSouth Africa wanokwanisa kusenza mumabasa anochokuita ICT. Tikati aiwa zvisvino wabiyedu kuSouth Africa marangariwa kunyika yoSudan kuDarfur kwai kwaita kunonzi kuvhiringika mhandiwe kundengendeka chaiko kutsvedza mhandiwe komadhaka akakurisa zvatoita izvezvi kutoti wanhu vanopfuura 100 chaiwo wapfe kuti wanhu iwawo mweya yavo ngaizorore murugare zvinoita kuhwadza chaiko. Ipapapo kare kwai kuno nyika dzati kuwanda dziri kuramba dzichingidzira dziri kuti aiwa tada kuenda kunobatsirana neoperation flotilla. Aiwa rekai tione kuti zvinoita sei. Vari kuda kuti tiri kutoenda kuendesa zvinhu zvokubatsira vanhu vari kuGaza vari kunetseka. Rekai tione kuti ndizvo chere izvozvo. Kambani yoHolcim inova ndiyo kambani yoLafarge kuNigeria kwai yaburikapo kare yati iri kutengesa yatengesera kambani yeHuaxin yokuChina billion ribodzi kuti waite zvavo zvokurigadzira simende ikweyo. Idi rekai tione kuti zvinopera sei. Apa kuAmerica zviguta nyika yoFlorida kwai yagoti aiwa isusu tichamanikidza bawana kuti wabayiwe iyo kubayiwa kaanhomba iyoyi. Rekai tione mhandiwe kuti zvinopera sei nokuti wamwe wagototi zvichaita kuti zvirwere zvitekeshere kunge heno ameno. Rekai tirambe takalinga kuti zvinenge zvina nokupi chaiko. Tinoramba tichikunyepai. Apa hwendo huno aiwa kwanyasi tagumira pano ndini wenyu mhandiwe onau.